Masera, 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 say guys, kwanga kuri sei ku mark church ku makereke ku kwanga kuri sei zvako. Seja tinogara tichingo zuva mazuva ese kuti nemusi wesvondo nenguva dza 8 o'clock. Tinenge tine chirongwa chatinenge tinacho chewaimbi chekusimudzira waimbi. Ndine mukomana wandinaye panapa muzuva ramasi. Kamboka muri kunzwa kari paspenzi rangu kanonzi Satan. Satan ane mabasa anoparadza dzimba dzevanhu, anoparadza ukama. Ukama unotoparara nekuda kwaSatan. Album rinonzi hanzi kuti zvinzi zvanaka, kuti zvinzi zvanaka ndo album racho ndostari album. Kakaimbwa naanonzi Hosiah chikuwadze endinyajena sounds. Ane YouTube, nziyo dzake mukwanisa kudzibata pa YouTube, mukwanisa kuenda ku YouTube kwake. Then most ya masubscriber, siya ya masubscriber guys. Nungo secha zita rake iroro Hosiah chikuwadze, Hosiah chikuwadze, nungo mbunga. Rinobuda nziyo dzake dzese dziri kukuku. Asi muimba achiri kusimuka wo. Noda kuti mumusimudzire guys, ndo zvandiri zvandaurira pano. Tisimudzirane, tisimudze waimba. Vachiri kusimuka vasati vazivikanwa neruzhinji. Ndo zvandainofambira muzuva ramasi. Kune vanonzwawo kuti ndiruda nziyo dzake, kune vanonzwawo kuti ndiruda nziyo dzake. Munokwanisa kumubata pa WhatsApp, munokwanisa kumubata pa WhatsApp, namba dzake dzi WhatsApp dziripo. Then mopiwa nziyo ku WhatsApp, motumirwa nziyo ku WhatsApp kwenyu. Mumupawo masenzi, mumupawo makutaurira. Namba dzake dzinoti 0027 604 8036 69. Ndichadzokorora zvakare nhamba dzake dzeWhatsApp 002 760 480 3669. Mombata ipapo motaurirana, motosapotana kusimudzirana. Toda kuti tisimudzirane, toda kuti tisimudzirane waimbi. Nhamba dzedu dzechirongwa semazuva ese, nhamba dzedu dzechirongwa dzekuti vanenge varida kutibata, vanenge vari vaimbi vanyowani vari kusimukira, vanenge vada kutibata, vachida kuti tivasimudzire, tiadvertise music yavo, munongotibata panapa pa 002 7 623 732 521. Ndichadzokorora zvakare nhamba dzechirongwa 002 7 623 732 521. Mukenge madaro mubve matobata DJ Tinos. DJ Tinos ndiwo ari pachirongwa, ndiwo anenge achiita chirongwa ichi Sunday ega ega nenguva dza 8 o'clock, nenguva dza 8 o'clock pm, 8 o'clock pm. Tinenge tiripo paredio tichitaura nevakomana vari kusimukira. Hatinei kuti zimudhanzo, hatinei kuti musewe, tiri kusimudzira waimbi wese vachangosimukira. Tiri kusimudzira waimbi wese vachangosimukira vasati vazikanwa zvakanyanya. Vaakuzikanwa zvakanyanya hatine hedu zvanavo stere, kungozwa vanhu vaakuzikanwa vamwe. Tiri kuda vanhu vari kutanga kusimukira vasati vazikanwa nevanhu, kuti vazikanwe nevanhu, wave muvanhu, vanhu vazive nziyo dzavo, waende kuYouTube then wondosubscribe. Endai mundosubscribe guys, endai mundosubscribe. Ndokukohomedzai kuti mumhanye muende mundosubscribe. Senguva dzese munoenda zvepatinotenda TV papeji redu, munoenda mundosubscribe kuti muone zvizhinji, munoenda mundofollowa kuti muone zvizhinji. Mumhanyazve kuYouTube kwedu kwetinotenda TV, munoenda mundosiya masubscribe. Siyai masubscribe guys, siyai malikes, siyai makomenti. Ndogara nditaura nguva dzese pandoita zvirongwa zvega. Asi chandanyofambira zuva ranhasi, ndafambira zvemimhanzi. Zuva ranhasi ndiri kutaura nezvemimhanzi, zvewaimbi wachangosimukira, waimbi wachangosimukira. Ndo wandafambira muzuva ranhasi, ndo chirongwa chandinacho, ndo chirongwa chandinacho nhasi. Mukomana watinaye ane nziyo dzinofadza, zvinodakadza,
nzira dzinowaka. Endai guys, endai ku YouTube kwake, muenda mu subscribe, muenda mu subscribe mama. Iendao kwa hari pa WhatsApp number zandakupai, mopiwa music, mosendwa music pa WhatsApp. Then mumpo zvekuti awano kurarama. Awano kurarama guys. Ndichadzokorodza zvakare, ndichadzokorodza zvakare zitare album. Zitare album rinonzi kuti zvinzi zvanaka, ndo zitare album. Kambo katiri kunzwa kari pasi pezwi rangu kanonzi Satan. Kambo katiri kunzwa kari pasi pezwi rangu kanonzi Satan. Muimbi uyu anonzi Hosiah chikuwadze. Hosiah chikuwadze ending ya jena sounds. Ending ya jena sounds. Ndichadzokorora zvakare namba dzake dzi WhatsApp. Ndichadzokorora zvakare namba dzake dzi WhatsApp. It's 0027604803669. Ndodzokorodza zvakare 0027604803669. Mukenge matongo save namba idzo dzidzi makutotaura naye ku WhatsApp. Maurutara naya ku WhatsApp mupana na nizi ngogo. Zvoenda mberi, zvoenda mberi, zvoenda mberi ngatisimudzirane. Handichisina nguva yakanyanya wapotwa nechirongwa madzva manonoko, wapotwa nechirongwa madzva manonoko. Endai ku YouTube kwake, musakangana endai ku YouTube kwake, ndinoramba ndidzokorora. Muende mundo subscribe, muende mundo subscribe. Musasiye musina kusubscribe, musangondo dzidze music yake musinga subscribe. Siyai ma subscribe pa YouTube channel yake. Ndinotenda Satani wararama makora akawanda. Ndisati ndaenda, ndisati ndaenda, ndisati ndaenda. Namba dzechirongwa i 002762373252100276 2373 2521. Ndo namba dzechirongwa motaura na DJ Chinos woku advertise rai music yenyu. Moenda mberi, toenda mberi. Ndinoti nandataura iwa mazhinji. Murare munyasha, murare munyasha guys.